Mangwanani akanaka vadiwa vateereri, tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regai tibva tapinda mumamessages edu. Nanzi, makadi mukomanashi, please post for me as ID. Ndinewo nyaya iri kundishaisa hope zuva nezuva. Muchidimbu, mukoma inini ndakachekeresa mwana wa amai vangu. Amai vangu vaivawo pabarika. Baba vedu vainge vaine madzimai ainge akawanda, zvekuti kana vari vana hatitombozivani. Mukukura kwedu isusu kunyanya kudivi redu inini nemunin'ina wangu zvainge zvakangofanana kuti tainge tingoriwo nherera. Amai vangu mukoma vakafa vachipona munin'ina wangu. Sezvo amai vangu vainge vakashayika vachipona munin'ina wangu, munin'ina wangu akazotoyamwiswa neumwe mudzimai wababa, asi zvainge zvakaoma nekuda kwekuti inini nemunin'ina wangu yaingova ada anorova, ada anotuka, taisava nemunhu umwe zvake aikwanisa kumira nesu. Ivo baba vangu vainge vakatenga nzvimbo yainge yakakura, saka mhuri imwe neimwe yaiva nepavo pavainge vakavakirwa nababa. Pakazofa baba vedu, vamwe tete vedu vakabva vaburitsa zvinhu zvose zvainge zviri zvaamai vedu mumba. Zvinhu izvozvo zvakabva zvangosiyiwa zviri panze kusvikira zvasakara zvikazotanga kutambiswa nevana, ukuwo zvainge zvichingonayiwa nemvura. Kuchikoro munin'ina wangu haana kana kumbogara akwanisa kuenda nekuda kwekuti tainge tichimutswa dzimwe nguva kuma4 am kuti titange kutoita mabasa epamusha. Saka nguva dzekuchikoro taisakwanisa kuzodzibata. Saka munin'ina wangu uyu ndakatotanga kufudza naye mombe iye ainge achiri ne5 years ipapo. Makore akati afamba, inini ndainge ndava kwama20 years, ndipo pandakazotorwa natete hanzvadzi yababa vangu, nekuti shamwari yavo yainge ichida munhu webasa. Ndakati ndasvika kuya ndikabva ndatanga kushanda zvangu pamba paamai ivavo, asi amai ava vainge vari munhu wechikuru. Amai ava vaisava nehama kana imwe zvayo yaimbovashanyira kunze kweshamwari nevavakidzani. Ivo vachitaura neni vaingoti vana vavo nemurume vose vainge vakafira muaccident. Asi nekufamba kwenguva, pacho pandakazojoinisiwa Satanism dzavo, ndipo pandakazoziva kuti amai ava vainge vakachekeresa murume zvose nevana ka1. Amai ava vandaishandira vainge vasina kana chikomba kana chii, asi nekufamba kwenguva vakazogumisidzira vava kutoita bonde neni. Zuva randakatanga kusvika pamba pavo, ivo vakabva vati ndichange ndichizorara muspare bedroom. Vakabva vati kwandiri bedroom iroro raiva riri remwana wavo uyo ainge akafirawo muaccident. Usiku hwekutanga hwandakarara mubedroom imomo handina kukwanisa kurara, ndaingobatwa nemadzikirira. Ndaizoti paya kana ndopepuka ndobva ndaita se ndinoonera kure kure kuti mumba umu mune umwe mukomana wechidiki, asi mukomana uyu ndaiona sekunge ainge akapfeka hembe dzewhite, asi hembe dzacho dzainge dzakazara ropa. Zvinhu izvi zvakaitika kwemazuva kusvikira ndazoudza amai ivavo vandainge ndichishandira. Pandakavaudza problem yandainge ndichisangana nayo muspare bedroom remwana wavo, ivo vakabva vati kwandiri problem yaiva yekuti hembe dzemwana wavo dzainge dzisina kugovewa, saka ndisatya nezvese zvandainge ndichisangana nazvo. Ndakati ndashanda pamba apa ndaishanda as a garden boy, asi ndakaita ndofungidzira kuti hafu yegore ndisingatendedzwi kubuda gedhi kana kuita sei. Ndipo pandakazongotanga kuti kana ndikamuka makuseni paya ndaibva ndatoona kuti ndainge ndakarara naamai ava vandainge ndichishandira. Kubvawo ipapo ndakazototanga kutogara navo sezviya zvinoita murume nemukadzi. Mukunogadzira rudo navo ndipo pavaizoita vachindiudza kuti zvese zvinotyisa zvandainge ndichisangana nazvo pamba apa kwaisava kurota, asi zvose zvandainge ndichiona zvainge zvichitoitika in real life. Ndakabva ndazotanga kunwiswa imwe tii naamai ava. Vainge vachiti tii iyoyo ndeyekudzikamisa hana yangu. Pose apa vainge vachindigadzirisa kuti kana ndazoromba ndisazova munhu anovhunduka pane izvo zvandainge ndichizosangana nazvo. Mukomanashi, nyaya yacho yakati rebei, saka ndichaita ndichitumira nyaya yacho muchidimbu.
Saka zvadaro amai ava vakazonditoresa license, ndipo pavakazotanga kufamba neni everywhere kwavainge vachienda. Kazhinji taiwanzokuenda kunze kwenyika uko kwaiva nen'anga yavo. Taiti kana nguva yekuti tinge tichizoenda ikoko kun'anga kwavo, taitanga tati muimba yega yega yainge ichirara vana vavo avo vakazofira mumotikari. Taiita mazuva takaisa zvimabhaketi zvidiki diki pasi pemibhedha iyo yainge ichirarwa nevana ava pavainge vachiri vapenyu. Then mubhedha uyo wainge uchishandiswa naamai ava nemurume wavo iye paainge asati afa. Mubhedha iwowo wainge uchigara mune rimwe bedroom. Imomo zvekare taipinda tobva taisa kabhaketi kadiki diki pasi pemubhedha. Zvinhu zvese izvi taizviita takashama. Taizoti paya kana tabva kunze kwenyika kunoona n'anga yaamai ava, taizowana mabhaketsi aya atinenge takasiya takaisa pasi pemubhedha. Mabhaketsi awa taimawana akazara neropa. Saka taitora mabhaketsi iwavo tobva tanomasiya panze. Then taizoti pakati peusiku isusu taizobuda tobva taendawo panze tobva tanomirira imwe mhuka. Mhuka iyoyo yaizouya yobva yatanga kunwa ropa iroro. Kana ndakatarisa mhuka iyoyo handizivi kuti mhuka yacho iyoyo tingati imhuka rudzwai, nekuda kwekuti mhuka yacho iyoyo inoti kana ichifamba inopota ichichinja chinja chimiro chayo. Saka mhuka iyi zvayaiita yaiti kana ikauya ikanwa ropa riya rinenge riri mumabhaketsi, mangwana makuseniseni maimuka mumba muine masuitcases emari. Nekufamba kwenguva takazonyanya kugara kuvacation house yaamai ivavo yainge iri kuCape Town. Takati tava kuCape Town ndipo pandakatanga kudriver almost any car inenge yabuda iri pamarket at that time. Asi ndipo pakazofa amai avo vandainge ndichishandira, zvinhu zvikabva zvangotanga kunyangarika mumba. Chakatanga kunyangarika mumba yaiva TV. Mumba umu maiva nehome theatre, not maDVD or masubwoofer ayaya, but maitova neroom yainge yakavakwa ikabva yaitwa design iya yemovie theatre. Saka one day ndakati ndakatogara imomo ndichitoona zvangu TV ikabva yangodisappear. From there on motikari dzaingomuka dzisimo mugaraji kusvikira one day ndazoudzwa kunzi ropa rainge rakapera, saka paitodiwa rimwe ropa. Ndokuzodzoka kwandakazoita kuZimbabwe ndikabva ndachekeresa Muni'na wangu. Vedare ndo message yandakatumidzirwa namukoma vedu. Zvinoitika munyika zvakangoma hazvo, hanzi TV yakangonyangarika kumadziro. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi elo mukomanashi, inini ndine confession. Inini ndafunga kutiza mukadzi wangu nemwana. Kubva mukadzi wangu zvaakazvara mwana asina kunaka, I mean kuti mwana ane urema, hazvina kana kumbondiitira mushe. Ndava kutonzwa kuti handikwanise kuti ndinge ndichida mukadzi uyu nemwana. Mumba chaimo ndava kungotsvaka nzira dzekuti ndisvike mumba late. Kana mukadzi wangu akati anoda bonde, ndinobva ndangoti kwaari ndakaneta. Handina hangu girlfriend pari zvino, asi ndiri kufunga kungoita move on neupenyu. Ndinozongopota hangu ndichimupa mari iye ari ikoko nemwana, but chandiri kutadza kuita ndechekuti ndinge ndichigamuchira mwana uyu waakazvara. Kana ndikamanikidzira kuita bonde naye, kana ndikangofunga urema hwemwana, nhengo yangu inobva yatopera simba. Kana kumubata mwana uyu handitombokwanisi zvangu. Please ndibatsireiwo, haisi nyore kuuyawo paruzhinji ndichiburitsa zviri kutsi kwemwoyo wangu. Ndiri parumana nzombe mukomanashi. Vedare ndo meseji yandatumidzirwa namukoma vedu. Ngativakanzeleiwo vakwanise kugamuchira chipo chavakapiwa naMwari, nekuda kwekuti hakuna mwana anosaina application form achiti iye ari kuda kuzvarwa. Ngatitaurei navo mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadi zvinyu mukomanashi, ndinokumbirawo rubatsiro rwenyu. Ndanetsekana, ndine hope dzandakarota. Ndakarota ndakarara neumwe mukadzi, asi mukadzi uyu azongochinja ndokubva aratidza kuti anga asisiri munhu. Kumashure kwake kwabva kwazoita sedhadha.
inini ndanga nditori pamusoro pake, akabva ati iye ari kungoda kuti ange achirara neni, anga achirakidza kuti anga achitofara. Chazondishamisa manje kuna madhamu ndechekuti chero ndikada kudii zviri kuramba, inotoramba kutoshanda zvachose. Pandinenge ndichingoda kungotangidza inobva yangorara kunge yatodirwa mvura yeaisi. Ndapererwa hama, dzatova 2 days now ndiri kutotsvakawo rubatsiro. Vidare ndo message yandatumidzirwa izvezvi namukoma vedu. Zvakangoma hazvo. Regai tibva tanzwa audio yandakatumidzirwa naSamaita. Nhasi ndauyawo nenyaya yewanano, kana kuti zvinoitika muwanano, kana kuti matambudziko anosanganikwa nawo muwanano. Uchaona kuti vazhinji vedu tinosangana nevatakugarisana nawo sana hombarume kana madzimai atingagare nawo mumba asiri wekutanga. Kana chiti kutanga, handina ngoreva chete kuti pakuita bonde kana pakudi, patingova munhu akatanga kufambidzana newe. Vashoma vedu vakabudirira kupinda muwanano kukungoti anzi nhasi ndakuda, ariye munhu atanga kuya achitaura manzwi aya obva atororana naye. Vashoma vedu vakabudirira kudaro kana variko. Vazhinji tinomboedza zvimwe topondotogara ikoko, pamwe totombobvisirwa pfuma zvoramba tichidzoka tichivakazve tichidaro nekuti munhu zvakaoma futi kuti agare ari wega. Nhasi ndira kudzidzisei? Ndira kudzidzisa ndaona pwere zhinji dziri kukwidza nekudzika dzichidzoswa kumamisha kwana amai, dzizere kumatandare evaprofita, mudzin'anga, masvikiro, nekune vanodzura nevanohaka. Chitsvaga dambudziko rava rei? Kuri kushayikwa munhu anganyatsodudza kuti kumumba umungagarwe sei, munhu angave une chinobatika sei. Handisida kuti utarise kumashure uchema, asi ndira kuti utarise kumberi ufare. Tariraiwo wakapinda muwanano wabva kusiyana nemumwe mudzimai, wakapinda muwanano wabva kusiyana nemumwe murume, wakapinda muwanano yakafamba mazuva iwayo. Asiko zvino ndakusangana nematambudziko. Ko chii chaizvo munyama here? Chii chingadaro? Hongu minyama yekugadzirwa iriko, minyama yekuti une nhaire iriko. Asi ukatarisa pane zvizhinji zvakaitika munhoroondo kana murwendo rweupenyu, zvimwe zvawanga usina kutarisira asi zvakutsvaga nhasi, zvakukufudza, zvirikuda kukuwisira pasi tushayiwe chimiro. Chinhu chinowanzoitika paunosangana nemunhu, zvikuru sei kumadzimai, ndo anonyanya kurerekerwa neizvozvo. Asi ichi chandiri kutaura nhasi achisiye chero munhu. Mudzimai akanzi hakunde kuita barika, anoita mudzimai mumwe chete, kana kuti hakunde kuita guru, anoita murume mumwe chete. Mudzimai ndokamusikirwo kake. Zvino tinoona mudzimai anga achidana naPeter azoroorwa naRuka. Pakati apa zvafamba sei? Ko Ruka ari kuti chii? Peter ari kuti chii? Kana achiona mudzimai akagara naRuka, munhu wakadana naye, kana mudzimai akachigara naRuka. Tinoona matambudziko ari kusikwa ipapo achisumuka zvine simba, pwere dzichizodyirwa mari, pamwe pacho kushayikwa chinofamba. Ngoda kuedza kuvaka wanano. Kazhinji munhu wasangana naye uchiti uri murudo, makaita hagi, makasika bonde, makavimbisana, makapanana zvipo, izvozvo zvagadzira sungano pakati penyu nekuvadzimu, kazhinji zvanyorwa. Asi tiri kuzoona munhu ari kunopinda mimwe wanano uku kumatare kuchigere kuti Lucia naRuka vanga vari kugarisana vachidanana, kunyangwe mamusina kugara murume mumwe chete, kunyangwe manga musina kubvisirana, kunyangwe manga musina kuita maintroduction, asi makanyorwa mazita enyu kare kunyika dzimu, makarekodwa. Nyika dzimu yakatoziva, mudzimu yakatokwazisana, yakafarirana, yakaziva kuti imi mugere. Zvozoreva ndezvekuti Lucia akuchibva pana Peter achienda pana Ruka, obva pana Ruka oenda pana Chimuti, obva pana Chimuti oenda pana Tozvepi, achingodaro Lucia. Asi kuvadzimu kuchiri kwakanyoreswa Peter.
ndiye murume waLucia. Zvoreva kuti Lucia akuchisangana nematambudziko, dzimwe dzenguva kuhurirwa, dzimwe dzenguva kana kutadza kubata mwana chaiko, gara vachinetsana mumba, nekuti chiri kurwa pana Lucia haazi Lucia, asi murume waLucia wokutanga ndiye ari kunorwisa uyu kuti abude mumba. Kazhinji zvinotoitika ndezvokuti awanga unaye kana waifambidzana naye kana murume wako akakufunga, mhepo dzinotono kusumukira kumarriage nyowani, asi ina gwenzi raabata asina chiichaita, wese akazotsamwa zvekusvika pakukubatira gwenzi, nekuti uchiri mudzimai wake kana kuti murume wake uchiri kubatika ende anokushandisa ugokuitira zvese, ugoona kuti matambudziko acho haazi kupera. Saka zvichakadaro nyika dzimwe inengeichingorekodha kuti vaviri kavakabatana pana pazvadzimiswa sekuzvitanga kwamakaita. Saka ndaishuvira kuti madzimai kana kuti varume, ana baba, vanasikana ngativadzidzisei vana vedu kuti vasakarire kutengerwa zvipo kana vari mumarelationships kana kuti vari muwanano. Ngazviitwe kana vava mumba, hazvina kuipa kuti utengerwe, asi zvinhu chake akachifunga anokuteverera, okufudza, okushayisa rugare. Uchashayirwa rugare nekuda kwefiriziti, uchashayiswa rugare nekuda kwemhete, uchashayiswa rugare nekuda kwetopi ye50 cents yekumabhero. Pafunge uparangariri. Saka ndaida kuti ndikudzidzise kuti murambane, mupe gupuro avo manga michigarisana navo kana kuti avo manga muchidanana navo. Ko zvino munhu anoita sei? Ndinoda kuti ataure zvichibva pamwoyo mazita ese evanhu vawakadanana navo, uchitaura zvamakavimbisana kusvika pamazvamakazotyora. Kana iwe uri wakatadza murelationship iyo zvekare utaure uchiita sekureurura, varangarire vese uvataure. Kana uchinge wapedza, chitora bute ogeza naro, ndingati bute rematare, ogeza naro kwemazuva anokwana 7, uchipopotera uchirambana nevanhu ivavo. Kana tapedza geza nebute kwemazuva 7, uchitora mapepa ako, ndiunoziva wakadanana. Kana anga ari 10, uchitora mapepa ako 10, chinyora nhingi nezvese zvamakarambanirana, zvamakavimbisana, chinyora 1-1 kusvika vakwana vawakarambana navo iwewe unovaziva, nezvawakamupa nezvaakakupa. Nevekuchikoro vese ngavanyorwapo. Ngavanyorwapo. Wanyora pamapepa paye, mvura yawapedzisira kugeza naye nebute iyo oimwaya ipapo. Unochipisa zvako mapepa aye, uchitaura kuti ndarambana nemi, rudo rwamakandipa rwakagumira ipo paye. Kubva nhasi hausisiri murume wangu, kubva nhasi hausisiri mukadzi wangu. Ndakuda kufambira mberi neupenyu, chindiregedza ndiende, handichakwanisa kuramba ndiri muupenyu hwako. Orambana navo, odamburana navo. Ndosaka muchiona kuti vamwe munorambana muchidzokerana, muchirambana muchidzokerana, ototi asi ndakadyiswa chii? Chikonzero ndicho chekuti hamuna kurambana, ende haugone kunovamba imwe relationship usina kubuda muimwe relationship. Zvese zvine marelationship zvinoitwa nemweya. Ndatenda hama dzangu, muchengetwe, murarame. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa naSamaita. Ndati ndichirekodha chirongwa chino ndokubva ndaona imwe meseji yapinda paWhatsApp, regai ndingoiverenga. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndiri kukumbirawo nhamba dzevanhu vanobatsira venguo tsvuku kana kuti vanoita zvechivanhu. Nekuda kwekuti mukoma, ndanga ndiine umwe mukomana wangu uyo wandanga ndichidanana naye, zvekuti ndanga ndakatomupa makii epamba pangu ende ainge achiuya pose paaidira. Mukoma ndakabva ndatanga kunzwa nemakuhwa kuti aipota achiuya achivharira vasikana vake murumu mangu pese pandinenge ndisipo. Ndikabva ndamubvunza, iye ndokubva aramba. Semunhu ainge achida munhu wake, ndakabva ndamuregerera. Nezuro mukoma ndakabva ndaona kuti ainge atora mari yangu iyo yainge iri 6,000 rands yandainge ndakachengeta kuti panozosvikawo December ndinge ndichizoendawo kumusha kunotenga stendi yangu. Ndiri kurwadziwa. Pandamubvunza, iye abva aramba, ndokubva atanga kutoti ngatisiyane.
please ndibatsireiwo, ndiri kutoda kumugadzira nekuda kwekuti ndiri kurwadziwa. Vedare ndo message yandatumidzirwa nemwanasikana. Zvakaoma hazvo. Ngatitaurei naye mucomment section. Vanenge vachida kutaura naye kuinbox kuwhatsapp, uyai munge muchitaura naye kuwhatsapp, nekuti ari kurakidza kuti ari kurwadziwa nemari yake yaabirwa nemukomana wake. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.